zvikuru sei patinotarisa nyika yeIsrael. Zvinorevera kuti pane dyidzano pakati pemakereke aya ane nyika yeIsrael. Chechipiri, tinoona tikaenda kumakungano emakereke vanozviti maZioni ava vanonyanyisa zvakanyanya kutamba madhanzi. Kutamba kwavanenge vachiita uku toti kuzvivaraidza here kana kuti zvine chekuita nemanamatiro kana kuti kurumbidza Mwari. Chechitatu chandine mubvunzo nacho ndechekuti tinoona tukaenda kumaZioni vane nzira dzakasiyana siyana dzekurapa. Tinonzwa vamwe vachiti imboyai kwedu timbokubikiraiwo tii zvinogona kukuitira zvakanaka. Vamwe vanoti vanobaya namajekiseni emvura nezvimwe zvakasiyana siyana. Pane imwe kereke ndakamboenda ichiZioni vanhu vakatanga kurovana mambama azvichinzi vari kudzinga madhimoni. Zvinofamba sei? Hatuna tichimboitarisa nyaya iyoyi pane pendro yeRadio Zimbabwe. maZioni amuriko here? Ikako kanonzi ngirozi yandakaona ndoka original version. Andoziya kuti pano nepapo pane dzimwe dzakawanda wanda dzinenge dzichisanganiswa nemagitari kuitira kuti zvifambe zvakanaka. Regai timbonzwa akambo kanonzi ngirozi yandakaona. Andoziya kuti panoridzwa dzimbo idzodzidze vazhinji vanobvisa shangu vachikwakuka vachipinda mudariro. Rege ndigamuchire ava ndinawo zuva ranhasi ndina Archbishop Ziwerera pamwe chete naBishop Muzondiona. Makadizveni? Makasimba here? Tiripo makadini yenyu mama. Amanzwa kambokatsaimba aka munogona kudaira here? Chaizvo. Chimbodaira itsinzwa kana ukavamba kana kuti mune kenyu. Aiwa ikako kachiita yamwe tinodaira ikako. Chimbokadairai. Baba we Girosia Baimere Aya Mwari we Baba we Mwari we Girosia Tinokutanda Jesu wangu Baba we Ayo Sari Maya Mwari Jehova kwangosara dhanzi. Achekutanga tinoziya kuti makereke emaZioni akawanda. Tingapedze zuva tichitarisa nyaya iyoyo. Asi tinoda vara rekunzi maZioni kana zita rekuti Zion rinowanzobatanidzwa zvakanyanya nenyika yeIsrael. Tinonzi the Zionist state vanopasa kuti akuIsrael. Asi tinoona kuti mazita makereke mazhinji emaZioni vanoti maZioni. Pane kudyidzana here kuripo pakati pemakereke ari muno munyika yeZimbabwe nenyika yeIsrael? Zvinotenda bvunzo rakanaka zvikuru. Pane kuchiziva kuripo nokuti nyika yeIsraeri
ndo inonzi land of the Bible, ndokwakatangira shoko rotinorava iro rino. Saka pano kuchizana kuti not that we are believing, we are Bible believing churches. Saka tinokuchikidzana kuripo in a nutshell. Kurati Muzondiona anotenda mubhaibheri. Zvikuru kwazvo tinotenda mukati mebhaibheri nokuti bhaibheri ndoishe Jesu Kristu, shoko rakauya John 1:1, shoko rakati kuna Mwari, shoko rakazova nyama. Saka tinochikidzana zvikuru kwazvo nebhaibheri. Ndobva ipapo chimwe chinhu chandoda kuti ndinzwisise inyaya yekutamba. Tikaenda pamaziyoni akasiyana siyana, madhanzi ibvupfuwe, matambiro akasiyana siyana, mamwe injiva, vamwe ndo inonzi beria nezvimwe zvakasiyana siyana, mwana kwakuka vachiita zvakasiyana siyana. Tinoona kuti pama-services kana kuti pachinamato chechiziyoni nyaya yekutamba yakadzikadzika mairi. Kutamba uku kungozvivaraidza here? Kune zvazvinoreva here maringe nekurumbidza Mwari? Kutamba kune zvakunoreva pakuti inzira yekurumbidza Mwari. Tikarangarira mukati mebhaibheri kuna David yanga iri shasha yokuimba yomuIsraeri. Saka akaimba vanhu vaiwana kusununguka pamwoyo pavo, kusununguka panyama pavo, vobva hana dzavo dzava pedo naMwari. Saka kutamba ikoko kwakufanira zvinongetwa inonzi praise and worship kuma Pentecostal churches. Saka ine praise and worship yetinayo inviting the presence of the Holy Spirit kuti ngei pakati pedu. Saka vanhu vanodzidziswa here kutamba uku? Chii chinoitika? Nokuti iwo isusu pada uchizosvika ipapo unotoona zvakarongeka, vanhu vachinyatsa notamba mudariro nengoma dziri kuridzwa, ungave nezviridzwa zvakasiyana siyana. Zvinofamba sei kuti zvinge zvikwenenzvereka? Munozvifambisa sei? Pana mapsalm 150 inoti rumbidzai Mwari nemitengeranwa nezvese zvinorira zvakanaka-naka. Kunyange pakawanikwa angava kana magitari chaiwo zviri mubhaibheri. Saka panoungana vanhu tinenge kuti vanhu vanotodzidzisana kutoti munhu wauya ari munyuwani kukereke anotodzidziswa kuti nozi mukondo unotambwa sei, gaza redu rinotambwa sei, zvakawanda nokuti hapana pasina nzira dzokudzidzisana kugwara rokuti tofamba sei mukati mechinamato chedu ichochi. Ndikuwedzera ipapo tinowedzera tichiti zvokutamba zvinobva pamweya mutsvene. Mweya mutsvene ndiyo unowanza kudirecta kana kuti kupa nzira dzokutamba. Sekutaura kwamboitwa naarchbishop waZiwerera, kutamba Israeri ichipinda muKenani iri munzira mukuenda kunzvimbo yavakanga vapihwa naMwari wavo, vakasangana nehondo dzakawanda. Vanorangarira shoko raMwari rinotaura nenyaya yemasvingo eJeriko kuti akadonha nekutamba chaiko vachitenderera masvingo iwayo. Ndokukundwa kwakaitwa hondo iyoyo vaIsraeri vachibuda. Saka mambo David anotozivikanwa samambo wakatamba zvakafadza Mwari. Asi ndiregai nditaure ndichiti mudzimai wake wainzi Mikere haana kufanana nematambire aDhavhidha, asikazivi kuti kutamba kwaaita kuya yanga zvichitobva kuna Mwari. Hanzi Mikere kubva ipapo paakati iwe Dhavhidhi unotamba zvakadaro asi unoda zvisikana zvemunomukani, Mwari haana kufara nazvo. Mikere akabva chibereko chake chabatwa nokuti mwana waMwari akanga amudzivisa nenzira isiri iyo. Ine pendo yeRadio Zimbabwe andatanga tinasuno toda kuti timbonzwisisa zvakadzama zvakawanda maringe nekereke iyoyi.
umsakazo Radio Zimbabwe 22 minutes to 12 o'clock. Anixoxa ke lapha ke lama bishop amabili, Archbishop Ziwerera kanye ke lo Bishop Muzondiona insonto yeZion. Bathi mbuza ke ukuthi kanti kuthiwe ukuthi kuze kuthiwe ke ngamaZion kuhamba njani, kudlelana njani lelizwe leIsrael lesilazi ke kuthiwe iloke elithiwa ke ilizwe lamaZion. Asibese sibona ke ukuthi ngingababuza ke indaba yokugida. Nyawazi ke amaZion duzani lakithi kule liyana ethiwa yi-12 apostles abagida besithi kana vakuzonyatsa notenderera anosha kuti zviri kufamba sei ukapinda pakati apa izinto zabe zingasahambi kahle. Ndo zvakawanda zvandinoda kuti ndinyatsa nonzwisisa kubva kwavari. Hamuriko here maZion daira ichinzwe pane pendo yeRadio Zimbabwe zvakadaro. Chimwe chinhu chandinoda kuti ndibvunze, ndoda kubvunza pasoro pekambo ikaka kanongonzi ndire zvinorevei kuti ndire ndingati kambo aka ndipo kanosumudza unokutaura pasi Bishop. Okay, regai nditizvo ndire kanowanzo kuimbwa kuboka rekaBishop Mutendi ndokwekanonyanya, asi maZion tiri vamwe chete zvedu, asi zvishoma zvandinoziva nezvekambo ikakaka ndiko kambo kemweya kanoti kana Bishop Mutendi kubva kuna iye Samuel wacho vakatanga vachivavo neZCC kakaimbwa ikako nemadzimai nechembere, mweya yavanhu vose ino yaimuka kureva kuti maprofita wese ndipo waibuda ipapo. Saka kambo kemweya nzvimbo dzemweya zvakafanana neyandakaona yamanzwa yaya, mukanyatsokunzwa kuimbwa kwacho munogona kusanzwa kuti zvii zviri kuitwa ilanguage yemweya muchena. Chimwe chinhu chandati ndinzwisise marapiro unombonzwa kumwe yatinoda titaurira kuti masamba acho anonzi chii, noti tripa wireless. Unonzwa nzira dzekurapa dzinoshandiswa mukereke umu, unonzwa pachitaurwa nyaya yekumwa kweti musoro ukatema unzi mbouya mbomwa ti. Totoziva kuti kune dzimwe nzvimbo dzechinamato iko kunotobikwa maziti akawanda achinyatsanonwiwa. Koita vamwe vanenge vachishandisa majekiseni, koita vamwe vandakaona ini pandakasvika vanhu vakurovana vanzi tikudzinga madhimoni. Inzira dzipi dzekurapa dzekunamatira dzekunyengetera dzinoshandiswa kuZion? Zvinoita kuti isusu maZion hatingosviki pakutorapa nenzira dzakati, asi nechitungamirirwa nomweya mutsvene. Mweya mutsvene ndonotidzidzisa izvozvo, pabva pashandiswa itoti isusu instrumentation zvakangeta vana Paul. Pane nguva yekuti mahandkerchief ake akashandiswa kungotokanda pane vanhu vairwara chaivo, votopora. Vana Peter mivhuri yavo chaivo kungopfuura paipa angopfuura vanhu votopora. Saka isusu zvedu zvinova zviri inspired by the Holy Spirit. Saka ndoda kuti ndibvunze pakubayiwa majekiseni zvinofamba sei? Pakubayiwa majekiseni ine zvinhu instrument, asi chakakosha ipapo is the presence of the Holy Spirit. Zvanoita Moses pakashandisa the shepherd's staff achivamba nevana veIsraeri, hazvine kuti tsvimbo yedu yakanga ine simba. Saka Bishop, vanhu vanenge vachibaya majekiseni, kungobaya majekiseni sezvinoitwa kumakiriniki? Kumakiriniki yes, vane injeri dzakabva kuna Mwari, asi apa tinoti isusu apa munhu ane akatosadzwa nemweya mutsvene paanenge achikubaya yes, utonamata unenge uchidaiwo, unenge uchitonamata watotenda unobva wapona.
saka mubvunzo wangu wekupedzisira tichinopetera chirongwa ndowekuti tinoona kuti mune anonzi maziyoni akapararana. Vamwe vanozvidedza kuti tiri ziyoni yekwaNhlanyanyi, vamwe vanoti tiri vekwakakati takati. Ziyoni chinhu chimwe chete here chinokupatsanurai nekukusiyanisa ise maziyoni chii? Okay, mazita enyu ndingati pamubvunzo iwoyo maziyoni ose akabva pamudzi umwe chete. Ndingati sesu maziyoni muno muZimbabwe zvakaitika nezvekuti vakuru vedu kare kuma 1920s vaienda kuJoni kundoshanda, ndopavakasangana nevanhu vanga vatotendeuswa nemaziyoni vakanga vabva kunana America. Ndingati kereke zita rayo rekutanga muno muAfrica richitanga riri muSouth Africa iZion Apostle Church. Saka tichibva paZion Apostle Church ipapo nenyaya yezvinenge zvichibhilivhiwa kana kuti zvinenge zvichiverengwa mushoko raMwari ndopakatanga kuti vamwe vaiti vakaona chavaona mubhaibheri vakati ichi chatiri kuita ichi hachisiricho, vanhu votoita sokuti havachawirirani votoparadzana. Vanyanya ivava vamuri kutaura nezvavo ivava vakatobudawo mabhishopi ainzi Mahlangu iyeye ndiane rutu yakauya muno nana Masuka navana Mutendi nana Makamba. Tava muno kune kusiyana kana kuti madifferences zvinogona kungoitika apo neapo bhishopu wotobuda wati wanei kereke yake, asi mukaona kuti zvese mirayiro yedu nemarapiro nemanamatiro zvese mukazvibatanidza muchaona kuti zvinongouya pamwe chete kuti tingori Ziyoni rine rutu kuPalestine, rine rutu kuJerusarema, asi riri Ziyoni iroro risingori Ziyoni physical Ziyoni kana kuti repasi panapa. Tinenge tiine lingi kana kuti tinenge tiine hwema hukuru hwekudenga, nokuti kudenga ndiko kune Ziyoni Jerusalema guta guru ikoko. Ndinotiwo diversity is very healthy. Kusiyana matikuadza nechirungu archbishop. Zvakadaro pane here zvamuri kuita imimi kuedza kubatanidza vanhu vangadai vakapesaniswa vakaitwa upatsu nekuda kwemudzi kwavakabva? Ndoziva kuti variko vanana Masuka kubhikita uko nevamwe vakasiyana-siyana, vamwe vari kuGokwe, vamwe vari kunzvimbo dzakasiyana-siyana. Munomboitawo makungano here kuvabatanidza? Pada chinovapesanisa ndochidiki, asi chinokubatanidzai ndokwamakabva nezvamunotenda. Ichokwadi vanhu vanokurudzira kubatana kwavanhu. Tine gungano rakaitwa namaziyoni rinonzi Zion Bishops Conference muZimbabwe rinova riripo kubatanidza mabishops ose ana masangano akasiyana-siyana. Tinge tichiwanawo kuti tizowana pfunzuso, tizova tinokurudzirana pane magariro toita amwe macommunities meteri. Tofanira kuitawo maprograms ari progressive. Tinoita izvi ringavaka kutochengeta huku zvimwe zvakaita saizvozvo. Remember panguva yeCovid kwakusina masangano anga achiitwa. Zvikuru mabhishopu edu emaziyoni aiwanzi kuwanavo chawaripo chiuviri pane paungano paya pamusangano. Zvinopi nguva yese vanhu vanga vakaoma, zvino zvekuti vakaumirwa saka zvekuti kuti vanhu vanga vane maprojects mabishops avo vairarama nemhuri dzavo. Saka ndodonzvo reZion Bishops Conference muZimbabwe kuti ringe richikwanisa kuva rinovandudza magarire amabhishopu, magarire evatendi veZion. Zvakadaro mataura nyaya yakakosha yekuti tiri kubva munzvimbo panguva yange ine COVID. Imimi sesangano muri kushandisa here dzimwe nzira dzechizvino-zvino semakereke echiZioni kuedza kukusha dzingave mharidzo, kufambisa mashoko nezvimwe zvakasiyana-siyana? Nokuti pada vamwe vateereri vanogona funga kuti maziyoni, asi tikuona kuti tikurarama munguva dzakashanduka. Yes, zvino zvekuti isusu tinotevedzera zvakataurwa pana vaRoma 13 verse 1 inoti tofanira kuti kutevera zvinorongwa nehurumende. Hurumende ikati ivai munopfeka mamasks, tinoti vanhu vese ngavapfeke mamasks. Vakati voita izvi sanitization, tinoitawo futi izvozvo. Hativi tinenge tichifamba tichipikisana nourongwa hwakatsvotwa naMwari, nokuti utungamiri hwese
maringe naRomans 13 kuti wakatsvetwa naMwari. Saka ndizvo tinoita izvozvo inenatiyawo. Saka murati maziyoni ose anoverenga bhaibheri. Maziyoni ose ndingangoti ziyoni rese chechi yose yeziyoni ndisu tingatova vakatanga kuverenga bhaibheri zvakasimba. Kuda vanhu vanogona kusawirirana nazvo, asi chokwadi ndichokuti chechi dzemwe dzedziripo dzinonzi vamwe vanzi mapendacostal kana chichi wakabuda musiyoni ino. Rege titende Archbishop Ziwerera pamwe chete naBishop Muzondiona Zion Bishop Conference vauya pana vachizotitsanangura zvakawanda maringe nekuti kereke yeZion yakambobva kupi, ndezvipi zvavanotenda. Vachitarisa nyaya yemadhanzi, ndanzwa pachitaurwa nyaya yaDavid. Ndabva ndaitsanaona David achisumudza gumbo sezvinoita vari mumbungo bas brand. Vatsanangura zvakare nzira dzekurapa dzavanoshandisa mukereke iyoyi. Andinonzi Thandikile Simango, ndinotenda kuti madzidza zvakawanda uyezve amaziyoni vari munzvimbo dzakasiyana siyana. Andanzwa vachikurudzira kuti kunamata pamwe chete nemibato yemaoko kuti zvinge zvichikwanisa kuendeka. Like a page reRadio Zimbabwe rinonzi Radio Zimbabwe, unobvaona vashamarari ipapo. Like zvakare page rangu rinonzi Thandikile Simango nezvinoitika muupenyu. Kana uine mibvunzo pakati penyaya dzakasiyana siyana dzandabata muchirongwa chinechi, unogona kuya ipapo. Zimbabwe nefenyuro yevanhu umsakazi wabantu. 10 minutes to 12 o'clock. Bad company.